Macause a military coup to remove the ZANU-PF regime leadership yayo panguva ino ndo angosara ndiye angoonekwa as the one lasting solution aiwa kuti nyika yeZimbabwe ikwanise kuprogressa, ikwanise kuonekwa kunzi each and everyone munyika yeZimbabwe akwanisa kuva a prominent and a stable life. Sanapinda mashoko ari kuda panguva ino vanhu vachiva vachicomplaina pamusoro pe the ruling party ZANU-PF. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. To meet up at the social media critic for the ruling party ZANU-PF anonzi Lini Emma Blanchard achiti Mazimba, they wait to vote every 5 years for same results and the same excuses for the same results. Comrade Bombshell comes out with a different idea for different results, and after 16 weeks Mazimba saying Mudara is wasted our time. Which time? Are you okay? Like, are you for real? Do mashuka anoya chibvudzwa panapa naLini Emma achiti aiwa maZimbabweans mangomira ma-elections makamira ma-same results momirira ma-same reasons for the same results. Panguva ino achiaccuse vanhu vari kublema Bombshell Geza vachiti Bombshell Geza akatositira nguva yedu. Asi Geza aiwonekwa kunzi ari kuda another approach yekuti akwanise kuti nyika yeZimbabwe ikwanise kuprogressa. Vanopinda kucomment section vabudanyira achiti so ukuti toita sei nai sister. Lini Emma anopindura achiti itai yamagara muchiita. Vanopinda nepafunguro akachiti Zimbabwe deserves ZANU-PF. We have every reason for not supporting anyone that challenges ZANU-PF no matter who they are. Mafunguro akewo. Vanopinda vachiti Zimbabweans love ZANU-PF. They find ways to keep it in power. Vanopinda vachiti I rather wait to vote every 5 years than put my hope in ZANU-PF factional fights. People marched in 2017 and we warned them kuti chigemu ichi nhasi where are we? Geza, Kasukwere, ED, and the whole of ZANU-PF are all the same. Mafunguro emumwe chiti Blessed Geza is a true hero and patriotic Zimbabwe. Ndio mashoko ari kuda panapa achikomendwa navanhu zvakasiyana-siyana vanhu achiti aiwa Bombshell Geza iyi strategy yakaya nayo nyangwe panguva ine vanhu vachiona kuti pamwe it failed nyangwe Bombshell Geza asati asarenda. Vanhu vari kunzi aiwa muri kumanyira kuya muchimusvora, but ari kutouya neimwe approach inoita kuti nyika yeZimbabwe tikwanise kuremova the regime. Todzia mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pina comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, hit on the bell icon.